Another warning kune war veterans pamwechete nema government members ari kuuya panguva ino achisapota constitutional amendments. Zviri pachena kuti the possibility yekuti zvigananda zvihwine their push to amend the constitution is very high. We all know that they are the people in power. They can do whatsoever they want. Vamwe vakatombouya vakati there is no constitution to defend. Noda kuti yakagara yakachinjwa vakaita zvavanoda nayo kubvira makare. Zarapita mashoko warning yachizoya manje yakupiwa magenerals, saving generals pamwechete nevamwe vari muruling party ZANU-PF vari kuonekwa kunzi ndo vari kutosapota this amendment. Warning yokupiwa don't subscribe or like on the bell icon. Makomichi anodanyira chiti chakamwirwa chibill ichi ose war veterans nema security sector vachatengesa will not be trusted nema 2030 kana abudirira. If you can sell out one of your own nokuda kwemari, then Zvigananda will know kuti muri threat because someone akauya nemari, you also turn against them. Muchakaura henyu kana chinhu chavo chikabuda, you will be wiped koya new system because hakuna munhu angatrusta mutengesi. And one day uchangozonzwa Temba Mliswa ava kutuka kuti hapana chawakaita and will protect you iwe waitemba nemari yezvigananda apa zvinenge zviziza kodi. Ndo masvika anotaurwa namakomichi. If real fact yaari kutaura panguva ino achiti panguva ineyi vanhu vari kuonekwa kunzi they are being bribed nemari vachinzi oi mari endai mosapota ite zvakati ende vachitobvuma mari iyo vachitoneta just pause. People are struggling and the outcome is if they manage to attain kuamenda the bill zvavarikuda kuita zvikangopasa chete vanhu vanoziva kuti vese vakanovatenga nemari vanoziva kuti vatengesi. If anyone else akauya akavabribe vanobvuma, so ithreat kwavari. Pinda comment section medu zvafungiro enyu muri kudii pamusoro pekusapota zvigananda izvi. Subscribe or like, chat on the bell icon.